ndisiko because inini nditepe yemunhu wozonzo kana feni richida kundisurprise and rino surprise rinosvika ndisipo manje iwe vanongokusvikira uripo ka iwe haudhure unogara apa most viewed video rako rine how many views patiktok aiwa rangu rine 300k 350 rako rine chief rangu redu in fact redu rine tureria rine but content yachangeri yangu nekuti yangeri yangu content rine 278 200 iwe rako inini pane kuna pamba turi nambama papa sina na 1 graduation bro ini ndopisa ndiri 1 ona video rako iro rakapisa because ndinda ndiripo pa video saka ne une 1 chete ne 300k kana chipisa uri 1 ne amwe ese asingati pa milioni rotkwadziisa wangu ne amwe asingati pa milioni ma videos aiwa bro ndopisa ino kokende nekupiko ndopisa na t-shirt ya unakubuda pa video ndopisa kudarika you need me bro you really need me but bro ma video ndakapenga rakaona mse birthday ma video ndakapisa iwe ndakatanga kutoku mazoya ngora komenda ndakakuza mazoya ngochiro kumusha ye umaze ngochitodreso ngemunhu kunotoni first video redu first video redu ngone chimusha but bro ndindakatoita video rari nakidze pachi pa video ro riyari wakaita nekuda kwangu inini chicha wakaita pa inini ndakanyatsogona kupretenda kushamisika kuti wakutiza nebhutsi ionozwa kuti kushamisika kuti munhu akutiza nebhutsi kunonetsa shandogona kuacta kudarika sha iwo wakasheka panyaya dzekuacta haugoni waitosmaila kuti ndakutiza haona wakasheka haugoni kuacta ndakatokunda kuti inini kuacta kwandakatoenda kweko ndokwakaita kuti zvinakidza icho shanda chiblekira pakusina sha wachakana yellow here sha kwangore orange orange noita yellow mda yellow urikidi uda ndomo marondera ndobaya pateni msesani ndoda ndomo marondera ndoperekedza chobaya akuna unoona wamwe pateni ndoperekedza ndodatesa ngotsvango yangu tandiri pakupisa alright all round yoni mafollowers mangani ese tichicalculate Instagram iwe uri magic it's like ona yoga zvakafanana kuti yoga Hatiperi wacho izvimwe chete no brand for example let me break down for you brand rine 8,000 followers on Instagram and then on Twitter rine 4,000 tongoti 5,000 so that means the brand rino follow one approximately 13,000 wazvibata but inini as Hatiperi and ndine 50,000 followers on Twitter and ndobandaita 20,000 on TikTok ndobandaita 14,000 on Instagram wazvibata saka inini saHatiperi wacho not Hatiperi as a brand ndinopisa kupfura Magic wacho ndoni nharo dzangu aiwa bruona idzwaka zvakafanana newe Hatiperi iwewe nebrand rako hazina difference haziseparateki alright it's okay alright excuse in Magic kabukazi inini ndiri professional ndokwanisa kuseparata business professional alright still my account acho alright ngativerenge pa TikTok ndine 55 pa IG ndine 20 panonzi pachi pa Twitter ndine 6 ndongokureme pa YouTube ndine 5 right ndine account ine followers yausina ndine YouTube ine 5k alright naubvunza ibini vanhu handiti kuti selemu yako wakaiwanepi wakaiwanepi yekuti chi
kuti Magic Wacho pakuti Wacho wakazwana aiwa Wacho dini Magic Wacho handiti explore Magic iwe explore Magic Magic Wacho no you got my usaswalo ngatiudzana chokwadi swallow your pride kuti Wacho kwakabva pakuti Hatiperi ndopo wakatora kaWacho ndikunyebera bro there was Magic Wacho before Hatiperi Wacho hazvina kana kumboipa sha unongotaura Magic Wacho was there before Hatiperi Wacho unopenga Magic Wacho was there sha who introduced you to TikTok TikTok pitseke TikTok nataka kuitana iwe mazuva tenda komesa kuremera tatitete kasine 1k iwe chinozoita kuti undiremere mendo kuti nekuti ndopisa kudarika Hatiperi bebe rako ragara raipisa uchipfuura aiwa bebe rako ndo rakakusimudza vanhu vanoda controversy vanhu vanoda zvinzvisikana nemukumana mira Hatiperi musikana wako iwe unoita engagement pa TikTok yako bebe rako unoposta uchiti engagement kangani mavhidhiyo angu anowerekeka aripo 6 ndakakubatsira kuaposta aripo 6 anoenda viral ana ma 50k mira patakauya bebe rako naita kuposta rakakutega hatina posta mira patakauya pa TikTok tese tatine ma 1k atadiwa ngane 2k tikamira takatanga kupinda mu 10k tadiwa sata pinda mu 10k unoziva unyebe umbunzi ndakapinda tomba tipo ndakapinda mu 20k ane 9k unyeba screenshots bro umbunzi tadiwa ipisa bro ukunyeba tadiwa aipisa pa TikTok yakairemember iwo sati wamunyenga munhu wese achichokaona chikabhebha akaboys malikes akanoita akaboy kanga sina mafoloka unombvunza unonyeba bro unonyeba ndakapinda 20k ya danzan tadiwa satapinda 10k cha alright it's fine but bebe rako rine influence bebe rako rine influence yes what do I mean yes bebe rako rine influence rako harina rangu rine magaro Ajada. Hapa leo ndileta narona. Because iwewe natadiwa muri vanhu 2 wekuti mune followers akawanda. Saka you can help each other grow my accounts. Ini bebe rako hatikutegere pese patinoposta ma videos edu. Bebe rako apa ndakakutega. Ine kuti vanhu vadu kufollow poza unakidze. Cha, ndakabebe rako ndakaita ma videos anenge 10 pa bebe rako. Chingoti Hatiperi akaita ma 20k ma views 20k paka follower 1k wakangobva mu 19 kupinda mu 20 vana vafollow avakude haunakidze pa TikTok padano haunakidza cha but yangu waibata iwewe wakaita uri kuita ma followers akawanda nekuti ndonakidza uri wega uite ma followers uite Hatiperi makakwarisa vanhu vekesikiwa ona bheni adana yaya tasazvaita akaunti yabheni iwewe unodana tadiwa tasone zvaita akaunti yako kaida unonyekana nzani kabhebhuka yanopisa kana pane bhebhi rinopisa izvo zvikanonyenga iroro unoti handite mafollowers ndikuradza ndindopisa kudarika bro ona ivo vanhu havana kana statement ravanokuziya naro anongonza Hatiperi wekwani miraka Hatiperi wekwani but vanhu vakasangana nenoti wangu radza ndonakidza I create content ndonakidza cha zvinhu zviri kechi alright vanhu vanokuziya nei Hatiperi vanokuziya nei pa TikTok unonzi unoitei ndiri Hatiperi unoitei what's your content yako ndeipi chii chaunoita vanokufollow here vanokufollow because ndakakutega vakakufollow because ndakakutega ndikati uimfesi wangu ibrother yangu unfollow wewe vachinda handichavado alright kana tisazva ndoita pa TikTok vachinda unfollow iwe ndoinosaiza kani chandopisa kudarika ngobvuma pa TikTok chete
Wona ndachikudza exam ndikati izvezvika ndikafamba muroad mukasvikapo ndotakurwa nemota shamani munhu otakatotibvunza kuti afisi yako it looks familiar because yakafanana neyangu kana vanhu kangani paona kuti wakafanana na Magic pana yanopeka ausatombonzwa wakafanana na wewe Magic unongandirwa netwana tuchikoro tudiki tunotine mainform inonzi influence bro kuti influence but ndozikana vanhu vane basa wona mwana akagona mwana nevanhu vakuru vese pamwe chete aiwa influence vanhu vakuru ndiudze munhu wane mukuru akambokumbira screen ambokumbira picture aiwa hazviite kaundizokuratidza iwo because iwo ndokuremera ndesingade kuzobuda nepride because iwo hauna fame bro ndichiva ndichikuti una fame yangu yandinayo iwo hauna ndendakuona kunge handisi hambo azini ndiri hambo ndesingade kuremera iwo right unoona mastori yangu everyday hausati wamboona stori yangu ndakaposta nemunhu mukuru aiwa mira Magic mira daumbokudza daumbokubvunza todaisa zita rekuti Magic hafanire kuti Hatiperi may people vote Magic ndongoti Hatiperi alright kupedza tongoisa tongoti alright anopisa Ndiani Hatiperi kana kuti Magic tona makomenti anopisa Ndiani Hatiperi toposta pa TikTok pa-TikTok ndongokuremera even pa-Twitter pacho ndongokuremera inzikozi kutona iwe ibocha amira ndidi kusiyeni